Ndopaunonyatsoona kuti Mwari vakuru chaiko. Kuzoziva kuti vakazvigadzira sei zvinhu izvi nechaiyo iyi. Yuwi, zvavachasogwa nemvura vakaenda mai avo nai. Kuvasungirei tauro zvino munhingi. Ava vanenge vakuti aweta avo. Vatopedza kuweta mai ava shuwa. Vava vachiweta. Vari kuiteiko? Asi yakudziya here mvura? Ah. Vapi? Ava ne six pack ava. Ngatitaridze madiaries ada zvinhu. Six pack iyo. Nanzi stock. Nanzi stock. Aya anenge maNigerians aya. Havana makotsi. Unoziva tinomaona sei? Otarisa makotsi. Eh, havana makotsi. Ah, nhasi watandadza wena Lizzy. Lizzy, ari pake palive apa. Shuwa Mwari akanaka vedu honaiwo gungwa iri. Imuzati papa unokana kutsogadzamisa pfungwa dzako ka unotonyatsa kuti ona ukuru hwaMwari. Utozvibvunza kuti honai zvakaita gungwa irori iri zvakafamba sei apa. Chii chakaitika? What happened? Zvakafamba sei kuti Mwari vafunge plan iyoyi pazoita zigumbo raka zigungwa rakadai irori iri rinenge rinosvikepi rika ah unotonyatsoona kuti shuwa ka Mwari aiwa ka. Ndozvaitika Karen mai avo shuwa ka vanonyatsa kupfugamira unyatsoona kuti vari kutoweta chaiko vakapfugamira vari mukati vaya vachitoweta unokuona vadhafu dhafu oh vawetawo ivava ava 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 ivava ava ava vatopfugama vakaweta tadisai kuvasima vauye padhuze ngavauye mudhuze tione. Kuri kupfuura masitoko kuno kumasitoko kuna masitoko achiyakupai nhasi. Mahagamukaka zvise nevarume vacho mahagamukaka aripo. Hagamukaka nanzi sitoko. Karen wati chiko Karen. Ndoda kutadzai masitoko imi mugare nyararai chete. Kutadzai masitoko. Kune masitoko achiya kupai panapa. Iyo inganzi sitoko here ine blue. Ah, sitoko ndevaya vadarika vaya. Sitoko dzadarika, dzakudarika futi. Iyo inganzi sitoko here? Aiwa, Asi havana six pack ava. Eh. Havana six pack. Hambobva hambotorwi nayo. Asi kuti mvura yacho yakuda kusvika patakagarawo nhaimi. Ndokunongera Kelly, ah ndokunongera Karen. Mina ndikutsvagire masitoko, pazere masitoko panapa. Pazere masitoko. Kasi vanodikwa kuti mumwe munhu angouya nedhindindi rake achiridza kuno kuti ingade tichitojaiva izvozvi. Asi kunenge uchiridzwa mari. Mota dzavo ka. Aiwa. Masipika mese mune mabhuraini. Oh, kune noise uko. Nyasha iyi ndambopinda wena iyi ndatonogwa ini aiwa kana motonhora plus gungwa riya rakusvika kuno plus ndakapfeka short guys. I'm wearing a short. I'm wearing a short. Ndakapfeka short guys. Iyo iyi shoti here yakapfekwa neuyu? Upi? Chiko ibhegi reiko mvura imomo? Let's hope hamuna foni. Zvino kana mune foni mumvura imomomo, zvainodigwa mvura. It's real, thank you. Ah, mumvura umu ai ai unotogwa nejuzu. Iyo ine dumbu isitoko here? Weona? Stoko iyo ine dumbu iyo iri kwe. Tirimo musama. Kozoitawo stoku dzedu dzekuno kuZimbabwe guys. Kune stoku dzedu kwedu kuZimbabwe idzi. Idzi. Nanzi stoku. Nanzi stoku. Nanzi stoku. Vapiko mukoma Godon. Nanzi stoko. Stokolina. Apo. Mati kudika madhairizi, ndakaona stock here. Sele. Sele, sele. Sele my baby, sele. Hey. Sele my baby, sele. Ukona here stoko? Asi ndiri kuonerera panapa. Ava vakatakura zvose manje vanoti chikiti voti stoko. Voti chikiti voti stoko. Avo. Ndaita seunononga. Nonga chiwani. Vanonyepa here? Ah, madhari anonyepa wazive here? Anonyepa. Anonyepa. Anzi mwanyarohwa. Ah, vachitovera zvinhu zvemafoni, zvinhu zvekutamba mafoni. Tongozvitambira isu. Ehe. Tasonononga nonga zvakare. Imwe stock iyi. Kapi? Ako ya, ka stock ako. Kakatoshama ka. Akuona kani? Apa kari kure mani kunga kavasidirika dhuze zvevanhu vanyatsoona. Achakatopfeka zvacho pendi jistrini zvayo. Mumvura imomo. Vimbai. Kwanzi waikamzvinoite kuti hayo vachirara tisiye tose tine mateki nhasi. Kwava kuspina. Kwava pamhe kuspina. Ndeve Nigeria here? Istoko iyi. Zvana bankuru nhasi tambosiya tomboita zvepano pabhichi. Tomboita zvepano pabhichi pano nhasi. Honai stock idzo guys, rambai makanyarara. Ini ndiri kupai stock idzi. Honai stock iyi ine blue iyo ne white. Iro. Iyo. Iyo stock iyo. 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 Ah, varipo ava. Pavakakura sei? Ava. Hona Burkina Faso iyi. Iwe. Yeah, shame. Havaripo? Nhasi masitoku munoonerera nhasi. Ha, kura watira uyu vanhu vese vangobata mafoni saka yangu ndo ingazoshandisei. Upi? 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 Ui, ui, nei Mwari. Iye bhurugwa kai. Ui, ui, nei Jesu. Unoida kweri. Iro da koro seri pacheri. Iro ijistiri iro. Mariona garo. Zuka ati bloke. Ati bloke na zuka. Igaro kai. Igaro. Eh. Nekapenzi. Ah, just paint. Ah, Gerard, siyana siyana nazvo izvo reka zvidarike reka mhepo dzidarike hatina mhepo isi. Siyana nazvo izvo ndimwe nezvekungotarisa nemeso woignowa. Siya zvakadaro. Kana kuzviteedzera, kana kuzviteedzera zvimwe zvinhu hazvishandi, kungoignowa wotarisa worega zvodarika zvakadaro. Because ah adhuma ii dea laka haana kumuwisa ko dea amuwisa anga achirohwa nhasi. Ndoturi pano tutambo zvematambo itambo magarosi ari pazhe. Akuti ndanorohwa fight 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 fight. Inze murungu ari anzi anzi why did you let them do that to you? Chete hava kutokumbira regererawo. Vari panze aspina aspina kanomudhuma. Oh shit. Eh. Una uyu kumisa kachest yako. Unorohwa unorohwa akafa uyu. Kumisa kachest. Uyu ane white uyu. Kumisa kachest yako. Unorohwa akafa murungu ane hasha uyu. Munhu ane hasha. Ah, ane hasha apa. Ani? Eh, exactly. Oh. Eh, uyu uchadambuka musana achida kuoneregwa nesu panapa. Unoda kuonerwa nesu. Tokokuonerera kana wadambuka musana. Mana ichimbaya. Idzi stock idzi. Ai. Istock chete idzi. Wazviona. Asi kana mune murume wako ari kubhichi chenjera kuti tinogona kuona pakamera pana ana straw house, small house, iwe uchinyebegwa kuti ndiri kubasa nhasi ndiri pabhichi, wongobudikirawo mukamera, wongobudikirawo mukamera. Asikana, ona ikelikari wedu. Ena ari kunakidzwa zvake. Eh? Ani? Oh. Stock yake. Imwe stock iyo. Imwe stock. Iro iro dakorese riri pashe, iro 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 dakorose riri paawes zva. Riri paawes. Konga riri kushure kwedu, zvinondotenda kamera sekwe papa. Mwana ari kupinda nepamba mvura uyu. Zvino ndozokudza kuti bhichi yenyu rine matuzvi, moti kwaindoreva nhima kana akaningirira wodii? Iri upi? Imwe iri apa. Iri kupfuura istock. Ndandisina. Ndipei madha. Ndanga ndisina kuipiwa. Chii? Stock iri pa Kune stock? Zvondoona seiko asi ndochinja position ndiyasonazve. Kusimuka. Ndochinja position here? Kune stock iri shure kwangu, zvino ndikatena ndoonekwa kuti ndakutotora iwo straight, zvondogara seiko? Ha, regai ndise tauro rangu rechokuko ndichifuratire ndakasasaifuwa. Uye ita zvekusimuka kana muzvinotoa ukagona stock. Iwe pamba ratonyorova iro, pamba iro, kumoti kana mwana aita tsvina imomu, tsvina yacho handari kupinda mvura inoindepi? Yangosara mvura imomu, arimo mvura imomo, arimo. Hanzi corona mai general tongopfekawo mamaski iwaya, plus takangoita izvo zvekuita masocial distancing iwaya. Ah, iro harisi rekusvibisa iro iro ndiro ipamba chairo tote iro ihagazi chairo harisi rekusvibisa iro iro ipamba iro chairo chairo radorembera iro chairo chairo ratopera ratozara mvura ndosaka uda tomubvisa eh eh ipamba iro eh nevakagara vamubvisa kudhara vamupfekedza iro radesina mbodaro. Hairo harisi iro tatenda iro harisi rekusvibisa iro iro yakazara kudai. Ndoreva kuti iro pamba racho pacharo harisi aya emumvura aya vapinda naro vapinza mwana mumvura nepamba chairo chairo. Ah, aprotanaka outfit yeizve hona istock iyi. Asati adzoka panapa tichamuona kuti tingamubata here. Apa tichatobviswa nemvura apa zvainenge yakutosvika kuno todzokera zveshure. Abi handityi yangu kuonekwa mandevele because mandevele ndagara ndinawo. Honaiwo penti, honaiso, honai penti, honai penti. Ndiyo kai ipendi chaiyo kai yemalesi. Zvakaoma sikana. Guys, ndine shoti guys, shoti yangu yaita mukurumbira. Shoti yangu yatora trophy. Trophy to the trophy. Munandipa award. Ndakapfeka shoti. Hey. Ya pakaipa. Apa waiti pakaipa. Pane munhu pasi pawaiti apa. Chero ndichida kukwidza handisviki. Hazviiti. Chiketi wena Cynthia. Oh, maitawana hede. Unohwatsitsiwe. Ukatoona zvanditori rudo hwatsitsi zvako. Ina handina kaini handina stock kai dzakadai idzi. Handina stock. Anginayo stock mina. Bhurugwa chairo ko zviri pano noti zviri panapa zvakaoma veduwe pano here pano pakaoma nhasi pano pakaoma nhasi. Pano pakaoma nhasi. Mabhurugwa chaiwo chaiwo mabhurugwa chaiwo repasi riya ndo rakapfekwa navanhu pano. Kana ijisirini yakaita nudhu chete asi magaro ose ari pashe. Ino rangobata pakati apa pemagaro apa. Shoti ndambobudisa kudhara asi harina kutogwa mascreenshot nanhasi vanga vasati vatora nemascreenshot here nhai asikana. Screenshot association yanga isati yatora here nanhasi zvandambobuda wani ndakapfeka shoti. Yanga isati yatora here zvamunongoziva kune anongoda kugarira kuona wani kuti kwaitikei kwaitei regai titore tigozodai. Ndasati ndatogwa. Regai ndigobuda vakanyatsotora zvakanaka. Mirai ndigotaridza. Mirai nditaridze. I don't know. You are Hmm? Kure ka? Oh. Ayo mufamba zvakanaka vasikana. Ah, shungu yapera. Shungu dzapera. Mufamba zvakanaka. Asi chingotaura pa WhatsApp. Kutaura pafoni. Tatora muso. Ah, ndomutarisa. Chero musi wandinozosimuka ndongokuudzai. Eh. Ha mambofarawo. Mombonozorora manje. Mamboitiwa busy nevazukuru venyu mumvura umu. Pamunonosvika uko, ah munenge maneta. Hapana mabhini apa sha. Alright. Mufamba zvakanaka mama. Pamhepo. Eh. Me muchingondiona maingoona kumusoro uku mamusingazi ndakatakura stoko. Kuti ndine stoko dzangu. Gogo is going now. Guys, my dad is going. Mama wakuenda. Mama wakuenda guys. Chivaisiraiwo malove nemalikes guys. Chivaisiraiwo malove nemalikes mama vedu vakuenda. Mama vedu mujayari vakuenda. Eh. Totaura paWhatsApp mufamba zvakanaka mufamba ine nyasha handiti ka. Eh makanzi muruke chinhu cheuya uya muruke. Muruke chinhu chagoikoi chamakai muruke chiya. Eh. Eh motsenda. Eh. Hanzi bye bye mama. Hanzi thank you for the support. Eh. Ah, she has been with here with us guys from kubva nezuro mama tinavo. Kubva zuro mama tinavo kubva zuro kusvika nanhasi. You're also going. Hanzi You're also going. Kelly waona kuenda nagogo. You're also going. You're also going. Ah, shit. But ah, munhu ari right zvake. Kelly ka anokurumidza kuadjusta fast fast. Faster, faster. Kwaunogara makilometers mangani? Oh, it's very far. Oh. Side rekusakuenda kunana Paul. Because ndetoti Durban Kraaifontein ndokuside kwacho. Oh, vanoenda nemateksi. Aiwa vati vanoda kukwira taxi apo uzonoUber. All right. All right. Because vati kuUber from here nenyama yakawanda. Handiti. Vari kugara kubasa kwemwana wavati. Eh, vanogara kubasa kwemwana. Nanzi stock you guys. Hanzi stop. Nanzi stock yewhite chai chaiyo. Eh, vakanzi nacheripo kivarukire goikoi chinhu chake che chekurukwa. Mhosva to the mhosvest. Eh, chero anosapota. Why one thing guys I like about Mhosva. Veduwe Mhosva, I would like to thank Mhosva TV panapa. Mhosva supports. Mhosva anosapota mwana uya. Mhosva. Mhosva haana basa nezvakawanda, haana basa kuti ndiani. Mhosva goes everywhere and support. Mufunge kwataedza, kwaedza nhasi tina Mhosva. Kwaedza tina Mhosva mufunge. Vhiki rapera ndakaona ari kuJoburg. Akatondifonera ari kuJoburg ndikatozomufonera back ari kuJoburg uko. Aina evidence. Anosapota Mhosva is all over guys. Anosapota Mhosva zvokuti I just like that guy ndohwa kuti mwana uyu ka ameno dei hake Mwari vakamusvitsa paanoda kuti asvike paari kuda kusvika chaipo chaipo because hanzi milk aimboya palife ndimupa here foni hamusati maneta here nekuona stoko imi nai Ndiani ada kuona stoko iye? Chair chair chair. Ah, che mukoma Gordon here. Aiwa, stoko maona wani. Ha bikini haidiwa nezvimimba muteko sesu. Ah, zviti ndambozvitaurawo izvozvo maitawana ndikati bikini haichombodiwa nezvimimba mutekwe hatimbodedi kunyepera namai munenge wakuita kunge chihamti dhamti maimona kunge chimadhukunya aibodo nikisi. Ah, Mhosva is a night person guys veduwe mumufollowewo veduwe. Takwaedza tina Mhosva. Tichingonakirwa. Tichingonakirwa veduwe. Azongotadza ake kuuyawo bichi. Ah, eh, anga aneta kudhakwa plus kudhakwa anga aneta. But tapeta naye anosapshisa he supports everywhere. Haanei nezvakawanda anongosapota. Haanei ne hana hana tsele, hana inonzi chi? Hana jealousy, hana godo, hana mweya wecompetition. Mhosva is just mhosva. Haana mweya wecompetition. Chokwadi tatenda hako ufunge munin'ina. Chokwadi. Ichokwadi ufunge. Haana zvinhu zvakawanda, haana. Ende munotogara takagara nguva yakareba tichitaura nyaya hatauri nyaya dzevanhu. Haana nguva. Tichikotaura nyaya dzedu dzemajokisi majokisi edu tingoseka haana nguva yacho yekutaura zvinhu zvevanhu. Aiwa. Ndakamupa thumbs up zveshuwa. Aiwa ndakamupa hangu sando dzake. Haasi pacompetition, haasi anoita zvinhu zvake ega zvaari kuita izvozvo ari content nazvo. Very much content nazvo. And apa chinozondiinspire manje ndechekuti ka vana vadiki mwana mudiki kuona mwana mudiki mwana mudiki akadaro achiita pfungwa haasi pacompetition ozoda isusu heduwo vana sisimeli machembere ka tinoda kuwanikwa tichingoita zvinhu zvokuti unozvibvunza wega kuti but Mwari tibatsirei takasikwa sei ndine maissues angu ari kundirwadza here zvii zviri kundinetsa chii chiri kuitika ndisi totoita tisi madambudziko acho ndisi tiri kunyadzisa vana vadiki vanongozvipindira muindustry yavo zvakanaka vachiita zvinhu zvakanaka vachi zvakangonaka bva isusu vana sisimeri yoo bodo ana mbuya dhorisu hey. Eh, mwari amusumudzire shemu mwari amusumudzire zvake mhosva mhosva ndiadmire ka mhosva anoita zvegoikoi anoita zvekutamba goikoi mhosva anoita zvekutamba zvegoikoi Stoko eh. Aiwa mhosva ndakamupa enough respect he supports shame anosapota kwese haanei nezvakawanda haana nguva nezvakawanda haana nguva nejealousy haana nguva necompetition anoita zvinhu zvake aiwa ndakamupa enough respect mwana mudiki uya ndongotiwo hangu dei mwari vazotibatsira paupenyu nesuwo isusuwo isu vana sisimeli machembere acho ka chokwadi ka kana patoda kuita zvimwe zvisina nebasa rese mwari vatidzore kungofunga kuti ah vana vaiva havana mhosva ka hatisati tamboona pano vanongoita tunhu twavo zvichingo aiwa aiwa mwana uya is a good is a good guy shame is a good child serious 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 he supports he supports Chiona henyu mastove uchiona emastoko nanzi istoko kana nanzi istoko ah cherry mhosva is amazing shame mhosva is amazing shame handidi kuteura handidi kusvora ini handina godo hangu nemunhu handina godo nemunhu handina competition nemunhu asi mhosva ka aiwa ndakapa enough respect mwana uya shame ndakamupa enough respect oh yeah ndakamupa enough respect shame ndakamupa enough respect naye masitoko aindepiko hanzi mbonobhukucha iwi hede zvangu matonhora ari kuita mvura aina mbozama kupinda ii guys tenge tagatame kupi mvura umbrella hatichatoidiyo imi kuzviona uku eh kazida kuona imwe stock ndinetototosumuka ndoenda kwadziri stock idzi dzimwe dziri shure kwedu uku manje hadzisinyatsooneka ndokungosiya iyo iyo stock iyo mirai ndoda kupa stock ichangobugwa dzichangobugwa nanzi stock eh. Vari kuonekwa here? Eh, vari kuonekwa. Hanzi stoko. Nebuliketi. Manje harizodikana nemagaro matema tema sesu kudai. Roda vogaro rakatsvukira veduwe. Rakatsvukirira, Eh, rakati Iro dema dema rakaita serangu. Ih, harizvanyatsobuda mushe. Ah, inzwai munhu akunyepa uyo. Hanzi? Hanzi mvura yekubhichi inorebesa matinitini. Haa kunyepa. Hanzi ndiwe aniko. Istoko mukoma Godoni, istoko. Istoko zveya, vanenge timoda kuona imwe stoko here. Saka isiri kupa istoko kuti muone imofu. Kupiwa mastoko, ini Imovhunza. ndikuona mastoko chete. Hanzi naganazi yo. Yai kari muone, chingoonai makanyarara Nhai vedu we ndobvisa kaini live yacho kana musingadi kuona stoko. Aa, Hanzi chibvisai. ini ndiri kukuitirai Hanzi favor. hamusi banza, hanzi chibvisai. Ini ndiri kukuitirai favor panapa timuone stoko. Imoshora. Ah, pangai. Tadzokera hanzi tutako. Vanhu Hey! ukaizwa pamba. Handichavatarisi, anotowanza vari kuwanzira vanhu. Vari kuwanzira vanhu vangu. Ah, haasi mwana uyu, haasi mwana uyu. Anotori ne uyu murume wacho. Uyu murume wacho. Murume wacho uyu. Haasi kuoneka. Uyu murume wacho. Murume wacho uyu. Haasi mwana uyu. Vanotori nevana vavo kuda 3 zvarapa. Haasi mwana mudiki. Haasi mwana. Murume wake uyu. Ima muzini mabhurugu ekubhichi afanira kuita mahombe here? Mabhurugu ekubhichi afanira kubata, anofanira kuita kuita malusi, anofanira kuita zvinhu zvakati batei so zvinosiya stoko pazhe. Ndokuti unyatsoonekwa kuti uri kubhichi. Fusion handiti kuita majokes here chingonakigwa edu tichiona. Iwe Ruka wazoreva nhema. Ruka, Ruka chivendekwa unyari wazonyepa wazotinyepera handiti. Tungwa ose masitoku zve chero ari mukadzi womunhu chemurume asi sitoku sitoku. Sitoku sitoku. Shuwa tate ndokamera yeni bhurugwa ari pakuita doko bhurugwa gari kure. Stoku dziripo pana pese apa dzechirume dzechikadzi stoku dziripo t dzese dziri t. All in one, one size fits all. Stock. Kusure kwedu ndo kune stock zvino manje hakufuratiriki. Handichagoni kutendeuka nditarise kumasure stock ionekwe. Asi apa kudzokera masure kuno kwakutonhora kunoku. Aiwa ngatidzokere kumasure. Aiwa ndoreva kudzokera uku. Kudzokera kumasure. Because mvura iyi yakutonhora yakusvika patiri ka. Mvura yasvika patiri. Saka toda kubvisa nhingirikiri. Ah, kubhichi guys munhu wese akabata foni tiri kungotogwawo nengwe nesuwo vasinawo konsendi dzedu. Kubhichi munhu wese akangobata foni yake ari kungotora zvaari kungotora hameno zvaari kungotora ikoko. Nesu tiri kungotogwawo ikoko tichingodaro saka haa. Iwe Sabina kubhichi kuno munhu wese ane foni ari ona oh mafoni ose aya. Tiri kutabaiwa nokutogwawo saka hatitombonidi consent. Hatina kana consent tiri kuda tiri kutongotawa nokutogwawo without our consent saka kubhichi munhu wese unongobata foni yako uchitora stoko dzavamwe. Ndokuti bhichi zve. Tichaida here nekupisa. Sabina wakamuka kuvafiwe Sabina. Asi naiwe Sabina pfungwa dzako dzinombodhonza sei naiwe? Apa auya hake neghost rake ipapa. Hake ndikumuona hangu kuti ndiye anoisa signature kumberi yakanzi 777. Rani? Uyu rakeshakira pamusoro pekuisa pamusoro peumbrella. Kazuva kabva kanyatsorova wena. Naiwe Sabina uya pano. Mai Mandela svika pano. Toda kukuvhunza nyaya yako. Iwewe Sabina iwewe haungacheme chero kuchinzi hangu chero kuchinzi kwai vanhu vanenge vakakumaka Sabina ka. Unoziva kuti kufa kwemunhu hakunakidzi. Handingambofariri chero kuti munhu andinovenga ndinzwe kuti afa ufunge. Takatorwadziwa kurwadziwa kuti but ini hangu moyo umwe wangu waindinyepera kuti munhu haana kufa. Asi wakachemedza vanhu iwe uchiti kwai wafa iwe usina kufa. Sabina usadaro iwe. Oye zvangu. Iwe Sabina. Iwe Sabina yapano. Ndinambotakura chidhori ichi. Zvinhu zvacho. Mbotora Lindiwe muzukuru wangu. Takumbotama panapa because pakutonhora. Mvura yacho yakusvika mudhuze nese. Ko wainsepi umbrella? Milka! Ish. Ko waendepi? Oh, uko. Iwe Sabina uya pano nhasi toda kupedzera pano padiaries. Handi wauya pano woga uya pano. Go and take those things there. Ai nhai Sabina uri pano guys, yatimbohwai Sabina uyu kuti pfungwa dzake dzoshanda sei. Nhasi ndausa Sabina panapa timbohwa kuti pfungwa dzake dzinoshanda sei. Nokuti ini Sabina ndazvikonewa zvake ini. Ndamutadza munhu uyu. Ndakumbohwawo kuti pfungwa dzake chaiko chaiko dzinomboshanda sei chaiko chaiko dzaSabina uyu. Naye Sabina uya pano. Naye mai Mandela uya pano. Tida kunyatsokuhwisisa. Shuwa shuwa unozviita sei? Kwaya ndakazoitiwa naivo mai Mandela naSabina imika ndopaunongoona kuti shuwa Mwari ake ka. Zvokwadi nikisi. Ikapa tanzi. Raiwa Sabina waendepiko? Handichamuoni mucomment section umu. Aendepi? Ndinoda kutaura aripo. Ndoda kutaura aripo nhasi ndinyatso kumuhwisisa. Ndiri kufaila kunyatso kumuhwisisa. Asati zai. Sabina uya pano. Amuka kwashakabvu ndamuona apa. Ndamuona pa comment section apa. Ndamuona pa comment section apa. Ayo auya ake kuzotamba nesu, handi auya kotamba navamwe pano. Auya ake kotamba navamwe pano apa hatisi kumupa hedu attention asi kuti wauya kotamba nevamwe kungotaurawo naye tichidarika hedu. Ari kutambawo nesu ake. Munhu auya kotamba nevamwe. Hatingadzingi munhu auya kuzotamba hake navamwe panapa. Toziva hedu tichipedza apa tinenge chiitigwa live. Iye live button yakati kuyai. Tichingopedza hedu panapa zati tinenge tine live yedu yakatimirira. Tinenge tine live yedu yakatimirira kana tabva pano. Atenge tichitigwa. Adikisi. Munombozi anzi akanda pamachu. Aiwa mukoma Godo nei musina kumukanda pamachu mhani imi. Tadambohwa kuti pfungwa dzake dzinofamba sei. Manje mukoma Godwin mamuisa pamachu ne mamusiya panapa timbohwisisa. Timbohwa nyaya yake because isedu hatina basa hatina hatina nguva yekutsamwira vanhu. Hatina nguva yekuswera tichitsamwira vanhu isusu kana kudii. Toda kuti auye panapa tinyatsonzwa kuti zvinofamba sei kuna Sabina, pfungwa dzake dzinenge dzichiita sei paanenge achiti ndafa asina kufa paya. Toda kuhwa kuti pfungwa dzake dzinoshanda sei. Handiti ndiye auye ake kuzotamba nevamwe. Isusu hedu hatingomhanyiri zvokungoti machu machu. Ngauye pano. Mukoma Godon dzosai Sabina. Vaona zvakakodzera kuti Sabina. Vamanya kunobloka kwagogodhoni havadi zvinovanetsa havadi zvenoisika. Anototya zvipoko. Zvipoko zvinomuka. Vamanya kuenda kuno mukoma Gordon dzosai Sabina mozati munhu akafana Sabina pafeya feya hatidi kudzai nhema ka Sabina haachatomboti affect isu tatongomujaira hedu tinongotarisawo tichidarika tongoteererawo tichitukwa todarika haachatomboti affect kana mudzosei Sabina auye pano aiswa nani aiswa kumachunani zvino ah, guys musadaro vedu vei sitongoteerera tichidarika anzi akandwa nazuka exactly bright maoko thank you aiwa ngavamusamisa pamachuruka ngavasamisa pamachu isi hatina kudaro hatibloke bloke vanhu zvekumhanya isu ngavamusiye auye titambe naye toda kutotamba hedu naye chihwisa tongoziva tamuja ini handimoti ini guys kune munhu andisingambosifi ndakatsamwira paupenyu hwangu ndisabhina hangu ndakatozviudza kuti hazvishandi hazvibetseri chero ndikatotsamwa ndonotokwira bp andimbotsamwi ndongodarikawo ndoverenga ndichitukwa ndoseka ndozvidarikira mberi noupenyu hwangu because ndakatoona kuti ah ndakatoona kuti zvakangofanana zvakangova guys makamboona kuti paupenyu kune munhu aunosvika pakuti rega ndingotarisa rega ndingoseka rega ndingodarika rega ndingo makamboona ndichimuresponda ini andirespondi zvi kune zvisina basa ini i don't respond kune zvinhu zvake zvaanenge achitaura zvisina kana nebasa rose izvo zviya ndongoseka ndodarika saka muregei adzoke panapa tinzwe timunzwe because oh anzi atove kulive oh ndazvitaura ndazvitaura oh atove kulive ndazvitaura ndikati sabhina ato tatomirira live yedu yatinge chitigwa nasabhina anakudza kuti manje manje toitigwa live sasha atove kulive yake takutoenda kotukwa kulive kuti simeli wangu achitora vanhu mapikicha without their consent kubeach ah, ane energy energy yaanayo soka energy yaanayo soka sasha rega aundure ndozvatachitozviziva kuti zviri kutoitika izvo rega aundure rega atoundura zvisingatoiti tachitozviziva kuti ndozvichatoitika next rega aundure regai aundure regai aundure next eh, atowana nyaya ka otoiti zvake zvatoita kana apedza kundura isi otsvaga umwe next person onoundura futi ikoko achingodaro zvake ndokurarama kwake anenge achingondura vanhu achinda achingondura vanhu achinda ine mhepo yatozouya zveshuwa.